Jesu odaiza ndiani osewenza minda yese yatoiva ndiani achapowa tenzi anodaizira achazokupatusom ndiani achapindura ndiripano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira shumaira bahedeni akakutendereza kana usiringirosi kana usipauro taura rudo rwa Jesu utia katifira kana usiri murindi parushingo rwezioni uchinongedza kudenga kunova paupenyu nemina matone zvipo woita kuda kwake ungafanane naAron kubatsira muprofiti apo mweya iri kufa tenzi achidaidza usazotine unyope handikwanisi basa itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura ndiripano nditume hopo mweya iri kufa tenzi anolanidza usazotiwe neunyope handikwanisi basa itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura ndiripano nditume itabasa ranokupa farira basa rake kasika kumupindura ndiripano nditume kasika kumupindura ndiripano nditume kasika kumupindura ndiripano nditume Jesu mnunuri wangu muririo rwangu ponesi munyaradzi mumatambudziko Jesu mnunuri wangu muririo rwangu handina imwe ama inopinda imi muri
changu changu mupenyu wese kananda mudima apo ndinochema Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi tenzindo musimbira shamari yeidi dino muda kupinda vanu vese pasi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi muriru faro rwangu mupasire dima dofarane mikwazo mudangaro renyu Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi andina imwe ama inopinda imi andina imwe ama inopinda imi. Kazi waiwana vaMwari, toda kutenda mukana watapiwazve kuti tinzwe Jehovha vachitaura kwatiri. Shoko redu nhasi rinobva kubhuku raRuth kana kuti Rute chapter 1 verse ndeya 1. Ndichaverenga neshona, ndichaverenga zvika nechirungu, neNational New International Version, ndozoverenga neKing James Version. Ruth chapter 1 verse 1. Bhaibheri rinoti, zvino namazuva okutonga kwavatongi nzara yakanga iripo panyika. Mumwe murume weBheterehemu Judha akandogara panyika yaMoabhu, iye nemukadzi wake navanakomana vake vaviri. Verse 1 iyoyo neNew International Version, Bhaibheri rinoti, in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. So a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and 2 sons, went to live for a while in the country of Moab. King James. Now it came to pass, in the days when the judges ruled, that there was a famine in the land, and a certain man of Bethlehem, Judah, went to sojourn in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo, ngatinamatei. Baba wedu na mponesi vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva ino yamatitendera kuti tigonzwa imi muchitaura kwatiri. Kumbirawo Jehovha muvhure hana dzedu tigonzwisisa shoko ramunoda kuti titaure, neuyezve ramunoda kuti tigonzwa rigogara mukati mehana dzedu. Muna mato wedu kuti shoko iri richinje, rishandure kurarama kwedu as individuals, semunhu mumwe nemumwe, uyezve pamwe chete nemhuri dzedu. Zvaitwa zvese zvapera, tirambe takatarira kwamuri tichiziva kuti munouya nekukasika. Muzita renyu tinonamata. Amen. Panapa Bhaibheri ratiudza
kuti namazuva ekutonga kwavatongi vakanga variko majudges, nzara yakauya panzvimbo kana kuti yakauya munyika iyo. Nyika iri kutaurwa iyi inyika yaJudha. Hanzi mumwe murume akanga ari paBethlehem, murume akanga ari paBethlehem akandogara nyika yaMoab, akaenda iye nemudzimai wake nevanakomana vake vaviri. Mukadzika nenyaya muchiverenga munoona kuti murume uyu akanga aine zita rekunzi Elimeleki, mudzimai wake akanga achinzi Naomi, uyezve vana vake umwe akanga achinzi Maroni, umwe akanga achinzi Kirioni. Hanzi murume uyu akaenda akanogara apa. Ndoda kuti tichazotarisa kuti vhesi iri rinofamba sei, asi ndoda kuti tigoziva chinhu ichi, kuti tikatarira mazuva ano upenyu hwataakurarama, kana kuti mugarirwo unoitwa nevanhu mukati memhuri, kana takatarira munoona kuti mune zvinetswa zvizhinji zvinosanganikwa nazvo mumhuri. In times like these, the times we are living today, families are facing difficulties, they are facing challenges, they are facing problems, and they are facing pressures that threaten to tear the families apart. Sometimes these families are torn apart because of these things. Mukatarisa zvinetswa zvatiri kusangana nazvo, zviri kuzungunutsa mhuri, zviri kuzungunutsa kana even michato, zvekuti vanhu vanenge vakagarisana mhuri inogona kusiyiwa yaparadzwa kana pasara pasisina mhuri. Tikanga tiri kutarira muchaona kuti mhuri zhinji tine zvinotinetsa. Ndoda kuti tigoona mhuri yatasangana nayo panapa, mhuri yaElimeleki. Pavhesi ratangoverenga iro ndo vhesi ratichanyanyomira pariri, hatisi kuzoenda kumwe. Tiri kuona mhuri iri panguva isina kunaka, ifamily in distress, yasangana nenzara, yabva yasimuka mhuri kubva munzvimbo yeBethlehem reJudha yaenda kuMoab. Ndiri kuda kuti tigoona kuti papaseji iyi mukazoverenga nyaya muchidzika, muchaona kuti mhuri iyoyi zvinhu hazvina kuinakira, even vabva kwavakanga vabva kuBethlehem. Ini ndinoda kungoti tikatarira pavhesi rataverenga iyi, pane zvinhu zvitatu zvina zvandoda kuti tigobata, tigoziva pamusoro pezvinhu zvinouya zvichinetsa mhuri dzedu, ma-pressures that come to our families. Anobva kupi dzimwe nguva, ma-problems anobvepi anouya mukati memhuri, auya ma-problems nema-challenges. Chii chatinofanirwa kuzenge tichiita? Tikadzokera kuvhesi rataverenga, ndati tinoona kuti pane mhuri iripo yakanga yanetseka, mhuri yakanga iri pachimiro chisina kunaka. Neshona hanzi zvino namazuva okutonga kwavatongi. Mukaverenga nechirungu inoti in the days when the judges ruled. Mukaenda kunoverenga rimwe version yandaverenga yayati now it came to pass in the days when the judges ruled. Chinhu chandoda kuti tigotanga kuziva, yandingati pachirungu source, kana kuti panogona kubva dambudziko kana matambudziko, ma-challenges, ma-difficulties, ma-pressures anokuwadza mhuri. First source yaanotangira inzwa ivhesi rati in the days when the judges ruled. First source yema-problems in our lives is in the days we live in. Mazuva unorarama iyoyo, the way of life inenge ichiitwa mazuva iyayo, can apply pressure, inogona kuunza zvinetswa zvinozokonzera kuti mhuri igovhiringika. Ngatidzokerei kune nyaya iyi. Hanzi pamazuva avatongi, apo vatongi, the judges were ruling. Mukatarira chii chaiitika mukanoverenga Judges, vatongi, bhuku ravaJudges, Judges chapter 21 verse 25, inokuudzai kuti in the days when the judges ruled, people or everyone did what was right in his own eyes. Munogona kuzviona futi pana Judges 17 verse 6. Hanzi pamazuva evatongi pavakanga vachitonga, ivo vatongi ava kusati kwaana mambo paIsraeri, munhu ega ega aiita sezvinoda mwoyo wake. Hanzi everyone, ukasenzesa Bible New International Version inoti everyone did as he saw fit. In other words, mazuva iyayaya vanhu hapana kanga achiteerera Mwari, yaingorama zvake zvake, munhu aiita zvaada. Umwe munyori achitaura anoti ukazvitarisa vanhu vaiita kararamire kavaiita kaive kekunge vari kubvunza kuti who is in charge except myself.
munhu aiita zvaainge akafanira ora zvaaida. Mukanoverenga kana Judges chapter 2 inokutaurirai huipi nezvakanga zvichiitwa nevanhu. Mukafamba nenyaya throughout, people were doing whatever they wanted. Munosangana nevarume vakati sana Samson who would not respect parents. Maparents anomuudza kuti usadanana nemukadzi uyu wemuFilistia. Samson says, ndiye wandinoda, ndiye anondifadza, kwete kuti ndiye anodiwa naMwari, nekuti Mwari akanga avaudza kuti musadanane nevanhu vasinganamati. Mukatarira munosangana nenyaya kana yaMika uya wekuzogadzira effort chaakazotora vanhu vakatanga kunamata. People did whatever they wanted. Bhaibheri rinototaura kuti Mwari aita akasimudza mutongi umwe chete akatanga kutonga. Paanofa, people will go back to their own ways. Mukaverenga Judges chapter 2 inotokuudzai kuti they would become worse. Tiri kuti vanhu vakange vava Mwari chakanga chisiri chinhu, shoko raMwari rakanga risisareve chinhu kwavari. These were the days that Elimelech lived with his family. Saka mapressure aya evanhu vakanga vasingatyi Mwari akanga amukomberedza iye nemhuri yake, mudzimai nevana, including himself, akanga ari exposed to this. Tiri kuti ini vana vaMwari, isusu we are no exceptions. We are now living in a world where everything and anything goes. Changoda kuitwa nemunhu chinoitwa. Where nguva yekuti vanhu vakutanga kumisidzana neshoko raMwari, where the word of God is challenged. Iye zvino mukatarira vamwe vabuditsa mabhaibheri asina kunyorwa kunzi hi vakuti shi. Mukatarira mamwe mabhaibheri anobuda painternet kana NIV, mukatarisa hapana pese pakanyorwa kunzi a man, vakabvisa vakaisa a person. Ndiri kuti mukatarira, we are living in a world where people are challenging even the word of God. And this is the world where we are expected to raise our children. This is the world where we are expected to live as families. Tiri family dzinoteerera Mwari. A world where it seems people are questioning who is in charge. Vanhu vari kuto challenge Mwari. The word of God is no longer being honored. Mukatarira the levels of immorality, kushaikwa kweunhu, and the world justifying kushaikwa kweunhu. Vanhu vanofamba vasina kupfeka zvakakwana. No one ukada kutaura unonzi you are infringing on their rights. And we are expected to raise vana and isusu vacho kurarama in this environment and be able to get into heaven. You see, we are living in a world, ndataura inini kuti pressure inouya kumhuri kuti morarama sei. The first source is the days you are living in. Elimelech lived in the days where there was no king and where people did as they seemed fit, just like our days. Mukatarira tiri kurarama munyika munguva where the world is coming up with rights that sometimes go contrary to the word of God. Tiri kurarama mazuva ekuti vanhu vakunzi vane marights. Marights acho dzimwe nguva anorwisana neshoko raMwari. Mukatarisa tiri kurarama mumazuva when unnatural, apa ndichataura nechirungu, unnatural affection is being exalted. Mwari akati murume nemudzimai, mudzimai nemurume. But we are living in a world inodescribwa naMwari muna vaRoma 1:27, hands men living the natural use of the woman, bend in their lust one toward other men, with men working out that which seem or that which is unseemly. Hanzi vanhu vasiya basa rakasikirwa madzimai, going iwo vanhu after each other. And these are the days we are living in, a world which has declared equality between men and women in all aspects, contrary to thus says the Lord. Rekedzaiti pagadzirise shoko raMwari rinondiudza kuti murume nemukadzi vakaenzana in being, but not in responsibility and roles. But we are living in a world where people are demanding and expecting from each other, husband expecting things, the wife to do things which a man should be doing, a wife demanding a man to do things
which should be the preserve of a wife. Inzwai vana vaMwari, tiri kurarama in a world where children appear to be encouraged to stand up against their parents. Guys, I've got my rights. Guys, no, you are not being fair to me. Where we are told, where the world is declaring, but the word of the Lord talks about it. Could spare the rod and spoil the child. Living in a world where you are supposed to reason with a 6-year-old. But the Bible richiti aiwa shamu ndio inobvisa upenzi mumwana. Inzwai vana vaMwari. All this is putting pressure on the family. And some families have buckled under this pressure. And there are some families are straining under this pressure. Our families, as God's children, are not immune. These pressures, some of them have gotten into our family members, and they are now challenging what God has put. I don't know what you are going through in your home. Check the source of your problem. Maybe it is the pressure coming from outside. Ndososi yekutanga yekuti mapressure, maproblems zvinokwadza kuti muri yedu ive strained zvinobvepi. Chekutanga tati the days we are living in can put pressure. The second thing, hanzi neBhayibheri pana Ruth 1 verse 1, hanzi kwakava nenzarapo, there was a famine. Regedzai nditi chakakonzera mhuri iyi yakaafectwa kana kuti yakabatwa nzira iyi yakavhiringidzwa nenzara. Nzara, not hunger, but a famine. Famine yaiuya nekuda kwesiji kuti guta ratenderedzwa nemuvengi kana nedrought. Apa this should have been a drought induced famine. Hakuna mvura, hakuna chi, there is famine. Kune nzara. Muri ndokubva yarohwa nenzara. Yarohwa nenzara, what happens? Yarohwa nenzara, muri yakasheka vakati ngatibvei kwatinogara. I want us to know, brothers and sisters, many of the pressures that impact our lives and our homes are neither moral or immoral. Some just happen. Saka ndiri kuti chinhu chechitu chinogona kutunzira maproblems mukati memhuri are natural things. Things that are beyond our control. Ndiri kuti inini, these things are part of nature. We can recognize these things mukanga mchitarisa munozviona kuti izvi hatina, they are beyond our controls. And ndoda kuti mugoona chakaitika kune mhuri yaElimereki. Akarohwa nenzara, akasiya nyika yaMwari, akanogara kunyika yeMamoabites. And mukatarisa zvakaitika, akatizei, a natural thing, famine. Mukaenda pamberi, munoona kuti aitiza famine, anovisitirwa mufamily ne another natural thing. What is the natural thing that visited his family? Death. Death came along. Inzwai vana vaMwari, aya natural things zvinongoitika zviwira vanhu. Hazvisarudzi kuti iwe uri ani. Zvinongorova. Rufu runongouya. Nzara inongouya. Zvirwere zvinongouya. They just come like drought. Hapana ano apply. Tinongozwa kuti hakuna mvura. Rimwe gore toudzwa kunzi kune mvura. Koita mafashamu, koita mafloods, koita zvirwere. Iye zvino kune chirwere chinonzi COVID. Hakuna. Vamwe vangati chakabva uko, vamwe chakabva uko. Akwa chakabva hachina basa asi chatotiwira. Handisiri ndakachikonzera, hausiriwe, haasi mudzimai wangu, havasi vana kana mai vangu. Iwe kumba kwenyu hamusiri makachikonzera, asi chiriko. Asi mukatarisa manje zvaanoita natural things, they will come and ravage the family. Iye zvino mhuri dzatsveyama nekuda kwechirwere cheCovid. Vamwe varashikirwa nehama, vamwe vari kurwarirwa, vamwe vaseparatwa, vamwe vane gore vasina kuonana, umwe ari kune imwe nzvimbo iyo isiri kufambika, umwe ari kune iyo. The family has been put asunder through a natural thing. Tikatarira makore mairi apfuura,
takaona zvakaitika muno muZimbabwe, zvakaitika kunana Chipinge Chimanimani, kwakauya mvura yeve nemafashano. Vamwe vanhu vakarashikirwa nehama, vamwe vakarashikirwa nevariritiri, vamwe vakarashikirwa nevana nevarume, vakarashikirwa nemhuri. Mhuri hadzina kumira zvakanaka nekuda kwezvakaitika. Vamwe havana kufa, vese vakararama semhuri, asi havana kana chavainacho kusiya kwehembe dzavakapfeka pamiri. Ndiri kuti natural disasters can bring pressure to a family. They are indiscriminate, haasarudzi. They are unpredictable, hatizivi kuti anouya rini. Munoziva here kuti kune vamwe vakapinda muna January vachitotaura kuti tapinda muna January, but by the 4th of January akanga atofa. Umwe akanga afa, pamwe aita accident, pamwe aita arwara nechirwere chaarwara nacho, kana kuti apondwa. But ndiri kuti these things that they come, and ndinoda kuti titi vana vaMwari, panouya izvi zvinhu zvima-natural things izvi, zvakaita senzara, zvakaita semafashamo, kudengenyika kwenyika, zvirwere zvakaita sana COVID, zvingave zvakaita sei, mhuri haisare iri zvakanaka. Kana even ikararama, mhuri inotsukutwa, inoshekwa. Izvozvi ndichitaura pane mhuri ine umwe ari kurwara nechirwere cheCOVID. Mukatarira iye murwere, muchiona murwere aripo, mhuri hamunzwi zvakanaka. Hamuzivi kuti modini. Paine umwe ari kutumira message, ari kungotumira message, kwazofiwa, kwazodai, ini ndiri kunzwa COVID. That will not do well for me and for my family. Saka ndiri kuti nzwai vana vaMwari. Natural disasters, kana zvinongoitika, zvinongouya, hazvisarudze, hazvina nguva, they will put pressure on the family. Ndo second source yema problems, ma challenges nema pressures anosanganikwa nemhuri. Ngatidzokerei kuvhesi, tinobata third chinhu chechitatu. Chekutanga, tatizo mazuva atinorarama anogona kuvhiringa mhuri dzedu. Chechipiri, tatima natural disasters. Chechitatu, ndoda kuti munzwe zvinotaurwa neBhaibheri pana Rute 1 verse 1. Hanzi murume ainzi Erimereki, nzara yarova pamazuva emadzimambo, mazuva evatongi. Erimereki wakasimuka akaenda kuMoabhu. Ndoda kuti munzwe, zita rekuti Erimereki rinoreva kuti God is my king. Zita rekuti Naomi mukadzi wake rinoreva kuti the pleasant one, the sweet one. Mukatarira mukomana wake mukuru, zita raireva kuti sickly, ndonda. Aiteera wacho, zita rake ranga riri very simple, raingoreva kuti kuperezeka. Saka pana apa ndinoda kuti tidzoke pana Elimeleki, baba vemhuri, vane zita rinoti Jehovha Mwari ndiye mambo wangu. Tinovaona vachisarudza kuti taakubva muBheterehema. Izwi rekuti Bethlehem rinoreva kuti the house of bread, imba yezvokudya. Anoti taakubva, taakuenda kuMoabhu. Chibatai, ndo third source yema problems. Ma decisions atinoita as individual family members or as a family, ndo imwe source yema problems kana pressure dzinouya mukati memhuri. Tarirai, ngatidzokei kumuchinda uyu. Akaita sei? He had a family to feed. Ane mhuri iri kuda kudya, mudzimai nevana vairi anavo. And then he decides to go. Anobva ati aiwa, ini regedzai ndiende. Akagona here kana kuti akatadza? Mhuri iri kuda kudya. Regedzai ndibvunze. Kuenda kwakaita kuMoabhu achibva kune vana vaIsraeri kuJudha. Was he not sacrificing his faith in order to feed the family? Akanga asiri kuvhiringa chitendero chake here kuti agone kupa mhuri zvekudya. Regedzai nditaure ndichidai. Kunyangwe zvazvo patinoverenga zvichiita kunge kuenda kuMoabhu zvisina basa. Going to Moab was like going to Sodom. Ngatimbopfungai. Muri kurangarira kuti maMoabhu akabva kupi? MaMoabites, mukaenda pana Genesis chapter 19 verse 37, muri kurangarira Lot atiza, aenda ati nditendere ndene pamakomo padhuze apa, aenda kuya aine vana vake vairi,
bhaibheri pavhesi 37 rinoti vakamudhakwisa. Vakamudhakwisa akarara nawo. Wekutanga waakarara naye akaberekeye ndiye ainzi Moab. Kanga muri kutarira mwana uyu ndiye ainzi Moab. Saka the Moabites wakanga kusiri kunzvimbo yekuti kuendwe. Ndinoda kuti ndidzoke kumashure ndotizve rangarirai vana vaIsraeri vachibva uko kuEgypt vakananga Israel. Muri kurangarira vakasvika mapani eMoab paShitimu. Ndo pavakaoneswa nhamuka namambo Balak. Aive mambo wa Moabites. Uya wekuzopa mari kuna Balaam kuti vana vaMwari vatukwe. Ndoda kuti mukanotarira zvaitika zvose izvi Mwari anozotaura pana Deuteronomy 23 vhesi ya 3 kusvika ku6 zvikanzi naMwari handidi kuona munhu anonzi muMoabhu pakati penyu, kana muAmmonite I don't want to see them, nekuti handikanganwi zvavakakuitai. Vhesi ya 6 mukanga muri kuverenga neKing James inobva yati imimi vaIsraeri, don't seek their peace or prosperity all the days of your lives. Ndoda kusenzesa interpretation yangu kubva kuKing James. Hanzi musatsvage rugare rwavo kana upfumi hwavo for all the days of your life. Saka neimwe nzira Mwari wakataura kuIsraeri kuti hakuna pakati penyu achasimuka kubva munyika yeIsraeri achinopinda kunogara kumaMoabites. But ndiri kuda kuti mugoona tiri kusangana neshasha Erimereki ane zita rinoti Jehovah God is my king. Ari kusimuka kubva munyika yaMwari, the king's land, ari kuenda to the land yakanzi naMwari usaende. Mubvunzo woti, so who is his king? Is God still his king? Kana kuti pamusana pepressure dziya dzatataura kuti vanhu vairarama vachiita sezvavanoda, he started also behaving in a way yaidefya Mwari. Ndoda kuti tigoona vana vaMwari mukaverenga bhaibheri hapana pane record padrought iyi pafemine iyi yekuti Erimereki paakaenda kuMoabhu pane dzimwe mhuri dzakaenda naye. Dzinogona kunge dzanga dziripo asi bhaibheri haritiudzi. Saka ini ndinenge ndichida kubvunza kuti saka Erimereki sei akaenda akasiya vamwe? Vamwe vakanga vachiite. Remember kuna Deuteronomy 28 Mwari vakati mukaona, akanga ataurira vana vaIsraeri kuti mukaona pauya nzara, mukanga maona drought nenzara zvauya, zivai kuti ndini ndakiya mvura nekuti hamusi kunditeerera. Izvi zvakanga zvisingade kubva kuchinja nzvimbo, zvaida kuchinja moyo. He didn't need to relocate, he needed to repent together with other vana vaMwari. But iye akadecide kuti agoenda. Ndoda kuti mugoona something interesting about this man paanoita decision. He went. Saka Jehovah wakanga vataura vakati vana vaIsraeri musaende kana kutsvaka upfumi hunobva kuvana kuvaMoabhu. Asi tonoona murume ari panapa Erimereki ane zita rinoreva kuti Jehovah is king. Ndoda kuti muone ndataura kuti chinhu third source yemapressure anouya kudzimba dzedu kana kuti maproblems madecisions atinoita. Murume anonzi Erimereki, God is my king, ndo zvinoreva zita rake. Anosiya nzvimbo yaMwari, nyika yaMwari waari kuti ndiye mambo wangu, iye oenda to another place kune maMoabites kwakarambidzwa naMwari. Ari kuti what does he mean nedecision iyi? Munoonazve chimwe chinhu chinokatyamadza panyaya iyi. Kunyangwe kwakanga kuine drought all over, drought iriko, hapana record yekuti pane vamwe vanhu vakaenda naye. Iye ndiye akasimuka nemhuri yake. Vanogona kunge vanga varipo vamwe vanhu vakaenda naye, but problem yakange iri pana Erimereki. Iye Erimereki ndiye anorekodwa kunzi akasimuka nemhuri vakaenda. Could it be probably ndiye akadecide vamwe vakasara and they prayed? Ndoda kuti mugoonazve kuti Erimereki paakaenda Mwari vakanga vataura kuti muchaona kana paita nzara munyika. Kuna Deuteronomy 28 nzara ikanga yauya. Nzara iyi zivai kuti ishamhu iri kubva kwandiri. Mwari akangaudza vana vaIsraeri. Mukanga maona zivai kuti pane chamuri kukanganisa. Saka chaidiwa nevana vaIsraeri kwanga kusiri kubuda, asi kwakanga kuri kutendeuka. Erimereki did not need to relocate. He needed to repent, and he knew it. Saka he made a decision
yekuti ndakuenda kwakarambidzwa naMwari because kwaita natural disaster. Ndikuda kuti muone chimwe chinhu chinoitwa chiri interesting panyaya Elimeleki. Mukaverenga Shona, saka ndaverenga maversion mairi matatu. Shona inoti akaenda kundogara kuvaMoabhu. Mukanoverenga kupera kweverse 2 inoti akagarapo. Shona hainyatsobuditsa. Mukaverenga chirungu NIV inoti he went to live in Moab for a while. Mukanoverenga verse 2 kwekupera kwayo inobva yati he lived there. Mukaverenga King James inoti he went for a sojourn, kuvisita, going for a while. But mukanoverenga last part ya verse 2 King James inoti he continued there, meaning kuti akagara ikoko. Ndakanga ndichiverenga pamwe ndikaona vanotsvagurudza commentators nema historians, they believe and they say Elimeleki kusvika azofa ari kuMoab haana kugara makore ari pasi pe 10. He lived for more than 10 years in Moab. Zvoreva kuti it was no longer about the famine, it was something else. Inzwai ndida kuti ndidaone ndichidai vana vaMwari. For Elimeleki to live his rangarirai kuti akanga aine munda, akanga aine piece of land, akanga ari mwana weikoko, aine nyika. Ende munarangarira kuti vaiti ukanga wapiwa munda wakanga usingori munda, but yaive an inheritance. Akasiya, akasi I would rather go and live elsewhere. Nditendere nditaure nechirungu. For Elimeleki to do this and to move to Moab, it was the moral equivalent of backsliding. Ndoko atinoti ku backslider izozvi kana tichitaura kudzokera mumashure kubva pakutenda kwako kwaunenge uinako muna Mwari. Mukanga muri kutaurira kuti mukatarira iyo decision yaakaita Elimeleki yakakuwadza mhuri yake. It had a great impact on his family, more than the outside problems. Manga muchizviziva here kuti iye Elimeleki by so doing zvaakaita izvi, by disobeying a direct command of God, because aiziva kuti Mwari vakanga vati musaende, what did he do? Akaratidza mhuri yake kuti Mwari haana basa. Ndosaka mukatarira Mwari vakanga vataura kuti musaroorane nevasinganamati. Vana vaIsraeri vakaparadzwa paMoabhu nenyaya yekutamba nevakadzi vechiMoabhu. Mwari vakuti Elimeleki aenda now in the land of Moabites. He could not stop his children from marrying Moabite women. And obviously the Moabite women brought their own gods. Nekuti vini uyu Ruth munozonzwa kutaura kuti your God shall be my God, meaning kuti she had her own gods, which now later on she was saying I'll put aside and take up your God. Decision yaakaita iyi mukatarira yakanga isina kumira zvakanaka. He placed his family for great and grave temptations, nekuti akavaendesa pavanga vasingafanirwe kunge vakaenda. Kunyangwe zvaakanga aita, akanga aita aine chikonzero kana aine motive yakanaka. Disobedience yake iyoyo haina kubvisa maproblems mumhuri make. Mukatarira iye wacho anobva afa, vana vake vanofa, vanosara vacho vanosara vachistruggle, vanosara vachisafa. No one knows what would have happened dai akanga akaramba ari ku Bethlehem. But I want to put it to you, the family would not have suffered as much as this. Ndikuda kuti nditi kwamuri hama nehanzvadzi, mamwe maproblems atinosangana nawo mudzimba dzedu, maproblems anokonzerwa nekuti hatisi kuteerera Mwari. We are making decisions as families or as family members, decisions asiri ekuteerera Mwari. Ngatitore semuenzaniso, wabva wapiwa basa rine mari zvekuti be, asi basa iroro rinotyora mirayiro yaMwari. Ukatarira unoita sewasorova problem yemari, but watowira mutsekwende, richakuisa pressure basa iroro, kupedzisira unogona kuto backslider
mhuri inogona kutodzokera mumashure, vana vanotogona kukuwara zvachose, kuti kana baba vachiita basa iri rakanzi naMwari haridiwi, isusu tinotadza nei kuitawo something else chakanzi naMwari hachidiwi. As I am speaking right now, pane dzimwe mhuri vari kutonditeerera, vari kutoziva kuti maproblems nezviri kuitika mumhuri mavo was as a result of decisions that they made, decisions which were not in accordance to the word of God. Saka madecision atinoita ngatiangwarirei, kunyange even vanhu vatsva, mayouth who are intending to start families. Zvibvunze kuti munhu wandiri kuda kutanga naye uyu, munhu uyu anondiramba ndiri kusaidi kwaMwari here kana kuti ndichabudiswa kubva kusaidi kwaMwari. Nekuti this, I will tell you, the decision that you are going to make will impact, will put pressure on your family. Adzimwe nguva unoiswa pressure yekunakirwa, unyatsonzwa kuti ndakagona kuchuza, Mwari ngaavongwe kana wakadaro. But kazhinji, if you don't go through kufunga, upenyu haisi fembera, kana feja, kana makasa, ekuti rawira papi, haisi njuga, upenyu hunoda decision. But thank God, kune vana vaMwari, decisions we can do tichiseenzesa shoko raMwari. Kumba kwenyu, kumba kwangu, madecision atiri kuita ari right here. We have already made decisions. Dzimwe dzacho dzatipinza muna taisirewo. Ona mhuri dzakapwanyika nekuda kwemari, vanhu vakadecide kupinda mumadhiri asingaiti. Vamwe vakarambana nekuda kwemadecisions avakaita. You find vamwe havataudzani nekuda kwedecision yakaitwa kuti ndiruda kuti chakati kuna tete, ndiruda kuti chakati kuna mai, ndiruda kuti chakati kana kuti kudini. Vamwe they have decided never to visit one another. Those decisions put pressure on the family. Elimelech paid, and his family paid for that. Saka vana vaMwari, pressures dzatinopiwa ne-natural environment, ne-the days that we are living in, nema-decisions edu dzinobvarura mhuri. Elimelech wakafa, vanakomana vakafa, akasiya varoora vairi nemudzimai umwe chete. Saka vana vaMwari, ma-decisions, pressure dzatinopiwa nema-decisions atinoita dzinowanda. Mukanga muri kutarisa, instead dzimwe nguva of blaming our problems on others, kuti tinoti maproblem ari kukonzerwa nechakati, I think dzimwe nguva tinofanirwa kumbomira tosuduruka, tombotarisa sarudzo dzatiri kuita semhuri nesarudzo dzatakaita semembers of the family. Tonyatsotarisa kuti sarudzo yatakaita iyi yakakonzera chi mukati memhuri. What was the true impact? What is the extent of the impact? I want us to know, vana vaMwari, sometimes we rationalize, tichitaura kuti I know I can do this because this is how the world is living. But inzwai vana vaMwari, decisions we make affect us today and will affect our families in future. We are exposed to situations around us. We make decisions that bring problems. Inzwai vamwe we are planning, like I said, some are planning homes, families. But ask yourself, am I starting on the right foot? Inzwai vana vaMwari, Elimelech family yake yakaona ma-pressure. Se family yako, se family yangu. Pressures came from the days they lived in. Sesuo sekutaura kwataita, the days we are living in. Pressures are also applying. Akaona pressure from natural events. A famine came. Isusu woti nema natural events, kune ma-droughts, kune ma-floods, kune zvirwere zvakaita sana COVID, zviri kuisa pressure pamhuri. We have also seen kuti Elimelech decision yaakaita sarudzo affected and put pressure on his family. Isusu ma-decisions edu may put pressure on our family. Ndoda kuti muone mhuri yaElimelech, they were really put into a situation. Vakanyatsoiswa mubhodho rema-problem. Elimelech believed he could live without God. Or he could leave God out of his life without any consequence. Akafunga kuti akadisobey Mwari. Hapana swazvinoita. You see, he believed he was a citizen of God's city whilst he lived with his family in the suburbs of sin.
akafunga kuti aiwa anoona nhasi inini ndichiri nhengo yavaJudha. Like you and I, there are times where we think isusu nemhuri dzedu tichiri nhengo nemacandidates emusha unouya, whilst we are living in the suburbs of sin, the locations, residential places of sins. What remained of Elimelech's family, chakasara iya afa vakomana vafa, continued to suffer and struggle. But here is the good news. As the family suffered and struggled, somebody, pavanhu vakasara vatatu, decided to come back home. And that was Naomi. Ndinomuona achiti we have wandered far away from home. Tenzi ndodzoka, I am coming back home. The decisions that we made, dzakativhiringira mhuri. Pressure yatakaona ku natural disasters, pressure yatakaona from the days we were living, we could not withstand it. Takatadza kumira pa pressure iyoyo, and we wandered away from home. Akadiscover chimwe chinhu. She discovered the futility of living without God. Akaona kuti it is better to have less in Canaan than to have everything in Moab without God. Akaona zviri nani kushaiwa uri muKenani uina Mwari pane kuva nezvose uri muMoab usina Mwari. Ndokubva atanga kudzokera kumba. Inyaya yamunogona kuzoverenga. We see her going back home. She knew where they had fallen, and she said, let's go back home. Mangwanana ano, maskati kwauri kana manheru. God is inviting you as an individual, as a family. Kuti we know where we have wandered. Come back home. But here I've got further good news. Pane musikana anosumuka anonzi Ruth, a Moabite. Anoti aiwa, zvamuri kutaura imini mai ndozvidawo izvozvo. There are some whose families hadzina kumira musha. Havana kumbobvira vabva pana Mwari because they were never there. But today they are saying we want to come together nevanga vachiziva Mwari, to come back to God. Munoziva chinondinakidza is when we leave God for Moab, he waits for us where we left him. Like the father vaive muna prodigal son, he waits for us to come back home. Let's look at our families. Chii chatibvisa panzvimbo chaichi? Chiri kutipa pressure chii? Natural disasters. Kana ari natural disasters, ngatitizirei muna Mwari. Atiwanire tiri muna Mwari. Are they the days we are living in? Aiwazveka ngatitarisei what God says in the days that we are living in and how we ought to behave. Are they my decisions? God is inviting us to make the right decisions. Invite me into your home, into your family. Dai Mwari wangave nemi, Mwari wangave neni. Munamato wangu panguva ino kuti may I make the right decisions. Pressure inogona kunge yatiisa pasipo, but I'm praying kuti Mwari, may I walk back to you together with my family. Andizivi kana uri munamato wako. Kana uri munamato wako ngatitsinzije itinamate. Baba wedu namuponesi vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva dzino. Maita henyu mataura kwatiri nemutauro watinonzwa. Maita henyu matipa zvemukana wekutidzidzisa kuti zvatinoronga mumhuri dzedu zvinogona kutivhiringa. Zvivira vanhu, natural disasters can put pressure on our families. Mararamiro ari kuitwa mazuva ano munharaunda anogona kutivhiringidza. Asi good news ndeyekuti zvose Mwari munoti tikauya kwamuri zvinotinakira. Tinoziva kuti Naomi akadzoka akauya pamwe chete naRuth. Tozozivazve kuti Ruth akasangana nechikomana chainzi Boazi. Boazi atinonzwa kuti naRuth, iye Boazi akanga ari mwana weumwe akadzokawo akauya kuzobatana nevana vaMwari ainzi Rakabu. Boazi tinonzwa naRuth vakazobereka Obhedhi. Obhedhi akazobereka Jese. Jese akazobereka David. Namambo Jesu Kristu vanonzi ndivo vakabva pamudzi waDavid. Chandiri kuona Mwari ndechekuti kana tikadzoka, Mambo Jesu Kristu vanogona kuberekwa mukati memhuri dzedu nemukati mehana dzedu. Rugare rukava nyikamo. Zvitenderei zviitike kwatiri muzita renyu tinonamata. Amen. Petso nemuchinjiko
netsime kwaro mvura yekurapa iyo yava kuna Jesu petso nemchinjikwa wenyu zorora iwo moyo wangu wese petone muchinjiko mutsawandiwana abonda jekeserwa kupenya kwa Jesu Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndorinda ndoiba yakandizosvika iyo kwerwizi Petro nemchinjika wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese tenziko zowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekumbumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvi
chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe vese vakadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese